President Emmerson Mnangagwa has for the first time cancelled his trip to New York for the 79th session of the United Nations General Assembly UNGA 79 amid security concerns. Aiwa zvachizoendwa manje panapa tona mutungamiri wenyika ari mudatira masviko kuchiti aiwa andikamboendi ku-UN summit akamudza kuti ndiko kunovezewa maleaders, ndiko kwavanoshapenewa vese vanenge vachiita kuviolate mahuman rights vasingaiti the rule of law. Aiwa ndiko kwavanenge vachinorairwa kungosanapinda masviko mudanyo kopana mudobva wasubscribe olike or turn on the bell kuti ivina panogwa pachinzi presidential spokesperson Joe Jaramba cited a dance program in the last quarter of 2024 is the reason behind the decision. Foreign Affairs Minister Frederick Shava will represent the statement on behalf of the president. In light of a dance program in the last quarter of 2024, His Excellency that the President Dr. E.D. Mnangagwa will not attend the US United Nations General Assembly in New York. This is happening at a time when Mnangagwa's alleged plan to extend his term of office beyond the constitutionally mandated two-term limit beyond 2028 is facing fierce resistance from his deputy Constantino Chiwenga. Although Mnangagwa has repeatedly stated that he would not seek another term after the expiry of the current one, he has failed to stop his sympathizers from advocating for his rule extension. Thomas Watukona Panapot, I'm not going to attend the UN summit. Aiwa pane masecurity concerns ari kuona kuti aiwa hazvisi safe uko ari amendo masecurity reasons api. Maybe people they are saying ari kutyira kuti kana achinge azoenda vanhu vasara chistagea macoups kana kuti military chachingakwanisa kumunjamukira kana kuti achitravela angosangosangana nezvaanosangana nazvo since paweekend vakaona kuti helicopter ifara kumutakura aiwa inono-crash. Achipotedza mafungiro enyu moti kudei pamusoro kwekusnubber kunoita mutungamiri wenyika yezimbabwe. Pina comment section medu, subscribe or like and turn on the bell icon.